ipapo paakapedza kundirova pano murume womuvillage ndobva asvika zvikanzi kudhara zvamaita izvi hazvina kunaka marowa munhu parufu changamiro nzvimbo ina hazvibvumiri plus munhu wamarova ndisahwira wenyu toda kuzoziva kuna masunga kuti tinorara sei mumba mwangu tisina chondiro chokuti masunga akuramba enda kuna murume wako kwamadziro kurova munhu mudare muno mamambo unobhadhara mbudzi 260 kana uchida news dziri up to date wangu paHasha TV ndo the best entertainment riti kubva kumarutivi mana ese muZimbabwe paHasha TV nyaya sezvadziri. Pamusoro changamiro zvakaitika ndezvokuti inini kutanga kwaOctober nekuti pakati pesvondo raOctober hanzvadzi yangu akashaya hanzvadzi yangu iye isusu kwamushowani takagara pasi tikati iri basa revanhu kwamadziro vanova ndivo kwamahondi showa vakaita zvavakaita mumwe wacho akatozosvika kubata jongwe akatora jongwe riye akariruma richifamba akariruma rikatosvika pakufa akada kurohwa nababa vake tikati aiwa usahwira ndozvazvinoita ndobva tapedza izvozvo tisingazivi kuti kuseri kwegomo kune zvimwe zvinhu tagara svondo ndobva pafa mwana wokwamahonde ivava anonzi Moses akawira mumvura ndobva vatishedza futi zvikanzi uyai ana mushowani basa nderenyu shuwa basa takatambira ndobva mwana uye akaita 4 hours ari mumvura asati awaniwa kudaro zvikanzi amushowani tikuda gumbezi ndobva tatora gumbezi ngatavapa ndobva tatakura chitunha ndobva taenda kumba uyu sahwira wangu yanga asati auya ari kuna mupfuri shuwa takasvika takarara ipapo panhamo tarara panhamo paye ndobva zvanzi izvoni mapurisa ari kuya kutora munhu saka panhamo apa panga pane nzara saka ndobva tatisusa aiwana sahwira taparara nonzara rega tiri kutsvaga chikafu shuwa takasumuka pataenda kutsvaga chikafu chii uyu sahwira wangu yanga asati auya tasvika kutsvaga chikafu chiye mapurisa atora munhu wavo ndobva zvanzi munhu ari kudzoka shuwa takabva kumba kuye tageza tadya ndobva ndaona sahwira wangu yauya ndobva tatomhoresana tapedza kumhoresana paya ndobva ndavati inini pamusoro vanhu kwamadziyo onai apa hapana kana chenji asi kuti mwana wacho anga ariwo munhu wekuwohwawawo timusomboto anga asina chaani nacho ndikati onai chenji hausi ichi chakaparara ndikangoona kwamadziyo achete anopinda ndikamuteera murume shuwa akanzwikisisa nguva iyoyo ndobva vakachenji hausi chavo ndobva tapedza ndikati ana asahwira munhu ari mumba umwe ashayawo munhu anga ari munyika itai kuti mumisire ogati zvikanzi haisi tinonamata kwedu kwamadzvimbo hakuna izvozvo chichi ndikati manje sahwira wangu inini haangaenda asina kushamba ndichamutsigira gate ndini ndobva ndatsiga gate ndobva ndaisa vandapedza izvo zvanzi iyo sahwira tora magumbeze izvi nezvimatura zvake zvikawirira munhu mumvura izvi ndobva ndaenda kubva ndazvisecha ndobva ndaona mune dhora ndobva ndatora bva ndadandika ndikati munhu kana auya ndichazozvowacha vanhu vaviga munhu shuwa pandikapedza izvozvo vatanzira panapa hapana muriwo chichi ndikati ana asahwira zvinonzi afanaka nyangwe ranga riri dzenga ndimo ribvaririzi tikuda muriwo pachaungana vanhu pano shuwa ndakaenda kuna baba womunhu vanova mukoma wake uyu anga atovapo zvikanzi asahwira ndazvinzwa asi handina chandinacho ndikati aiwa sahwira kwedingiwa nditi hatisina chatinacho ingani mukabata jongwe romukuu wacho tikasara chibhadhara zvikanzi orait endai ndobva ndabatana nomuningira wake anonzi Ravumo nasahwira mumwe nomwana wanzvadzi yangu anonzi Nyambuzi nomwana wanzvadzi yangu mumwe futi ndobva tafamba saka takubva tabva abata nengi tambo dzokuenda kusunga mbudzi tikataya kuti tichakuti mombe azviite onai munhu wenyawo yanomotokari maibhata ndobva tasvika ndikaona sahwira wangu isho akagara muberere akagara nomukadzi wake hamiri nyaya dzavaitongokurukuro zvavo ndobva ndasvika ndikati iwe Evzoni handei motinakidza kusai pari kuuya vanhu bhodha hanziri kuya shuwa sahwira wangu uyo haana kuwana chaakandipindura akangosumuka mundiri wafaiti ndobva abatwa nomukadzi wake zvikanzi imi zvamuita hazvisiri zvenyu ko mashowani hamuyazive here kuti munoita kusaura namanongwamadziyo kengani kwawo mamuri kuwaniswa ndeyaperai ndobva akuda kunhonga cheya yebva abatwa nomukadzi wake saka panguva ini manje ndikabva ndagumbuka zvati rega ndibve ndetango ndikunyengera bva ndada kutoraona vanzvadzi yangu vanga vasati wauya nobhodha vanga vari munzira bva vazofonewo kunzi ndozvaitika kuno ana Nyambudzi ndobva vati horaiti tiri kuuya dambudziko rangu kuti ndakarohwa nasahwira wangu takamurowa mushure mongona tikozi mupfungwa chichiasakapa kumurowa asina kuti fambe zakati sahwira chendora zichamwa dzakatuma mukoma ndakutadzidza saka mukoma aenda ndobvaoraiti tirega tiswere kuti tingaswere hatingaere nyungano igayo iyo iripo
ndino zvakanda seshoma aiwa musaini wani kuna imwe iri ndaida kutaura zvinhu zvacho zvakandiita akaita sei ipapo paakapedza kundirova pano murume womuvhireji ndobva asvika zvakanzi mudhara zvamaita izvi hazvina kunaka marova munhu parufu changamiro nzvimbo ina hazvibvumiri plus munhu wamarova ndisahwira wenyu tinewo inonzi iyo musana wababa mix. It's a sachet inenge ichishanda iyo kubetsera pakutrita premature ejaculation kunana baba vanokurumidza kunoita pabonde. Inobetserawo zvakare kuboostawo inonzi iyo sex drive kuti kana munhu usisina chishuwo chepabonde inobetsera zvakare, and then inobetserawo kuti munhu aite a long lasting erection yekutiwo havachaitiwo kunge wejongo ngoti 2 minutes vanenge vapedza. So this one inobetsera kukuboostira iwo time yenyu yamunenge muchiita pabonde, and then inobetsera zvakare kuti mai vanakirwewo nebonde because zvatinoziva tose kuti ana mai vanenge vari kumashure vana baba munenge matungamira kare. So this one inoita kuti mese mufambidzane musvikirane panguva imwe chete. Products burning issues anowanikwa iyo pa Corner First and Speak Koblenz House room number 401 pa 4th floor, kana kuti munokwanisa kutifonera pa namba dzinoti idzo 0712 266 240 or 0778 795 794. And kana muri kunzvimbo dzamuri dzakasiyana siyana musatya kuti tsvaga, tinowe maagents edu anowanikwawo kunzvimbo dzakawanda dzinova idzo about 62 towns dzinenge dzine maproducts edu iwayo. So tinenge tichikwanisa kungokupa iwo manumbers evanhu vanenge vari ikoko, and then mokwanisa kubetserekana. changamiro nzvimbo ina hazvibvumiri plus munhu wamarova ndisahwira wenyu shuwa murume uyu akabva apinda akati nanditongere umwe munhu ndobva atotiza akatoenda. inini handinga pamusoro echangamiro handingapinde pamberi penyu mana changamiro nekuti handiri munyika menyu maode simuka chabva kutusi mbomera mbuya usiapedzesana nemi aiwa munhu wenyawa yamudare ndinoda kukutongai vakuru vanozidzatsa zvarumba nyaya waiona zvaitose naiwe ndisahwira nasahwira avakaitirana ndokunga vakasvika pakuda kupanamari ndatitodiko andikwanisa kutora nzivu amene nezuro akayakumundaka mwana ndakauya nasingaganitera kumundo katasekunda ndasekuru nenyaya ikaitana ndikati handina chandoziva ndisunge vanhu vanosunga vanhu vari kupi vari koko ndivanosunga nachigwandina nainesi kwete ine handisunge vanhu tozviona nezuro ndikakuti ndisiye ndiite basa rangu kumundo kuchena kwaita musoro anorova kusahwira wenyu kwakushowani vanhu kwamaziva ndikatisimudze iwe unga uchatawa sima matsireva avasasahwira wenyera ndiani wako ndatini ndiri wani wako ndatini ndiri yani wako right chenyu namabi ako wakaruva iwewe tozodzoka kuti wakaroverei munhu munyika chenyu ranai ameno zvavakaitirana vaitirane ndansi saka vakazobvisa $25 yembudzi yakataura nasaura turakuida 25 yabviswa ndikanzowatanidza saura anenge vakazoihamba here ndosaka ndati chenuranai chikumbirai kuti no kumbiranai chenurani bhadhara kuchikora padvese zvandakaita mariwo zvairi kunetsa sahwira ndingagona kutsvakura $10 kana kuti ndiregererewo sekumbokumbiro kwandakaita kuti ndiregererewo taona ndikomwa ndingakumbiro kana ane 10 handikumbiro
Anzi ndine $10. Pamusoro ichangamira. Gaitidzwa. Ndirakutarambira mbomira manduwe kutaura chokwadi dara anyamaropa kutaura chokwadi Mwari anopona. Vanhu vanondibatisa. Vanondibatisa zvinhu zvakaoma. Makabvunza mwana wacho uyu ari panodzipita ari papo. Akati baba vane nharo. Akati Sahwira, mira nditaure nababa vangu. Ndikati foni yangu iyi. Mari yangu irimo. Chimushedza baba wako titaure. Akapindura zvaakapindura kumwana wake akanga auya kunditeta. Vakandibatisa zvinhu zvakaomarara. Vana vanofu aiwa zishamsha. Taura yemuda kutaura pa judgment zvitasara. Chokwadi chinoziva kuti amadziva namushowani amutumba Nyamaropa panopfekenurwa tunotenda takapfeka zvitarauzi mukati mukusunga nowaya kana pasina zvinhu izvozvi murume wakanosvika kukuramba kumba. Saka paindino murume wangu ari muno mumasunga akabata mukadzi womunhu akarova. $25 haisi yekunzi yekuteta kudii iye mwana achawira mvura. Ndakatomuwachira fimba chikadzi azvinyangadza Parufu wanzodzi yangu. Ndakafonerwa zvikanzi mechiuri uyai kuno Sahwira inyawira mvura. Ndikati handisokwanisa kufamba nemakumbo mwana wababa. Saka nematombo tiri kutaura kuti yavo $30 yavakataura aiwa haisi mbudzi kwatiri kana chii. Toda kuzoziva kuna masunga kuti tinorara sei mumba mavo tisina chondiro zokuti masunga ari kuramba kuti enda kuno murume wako kwamadziro. maiziva kuti kungoti Sahwira wangu sezvaari kutaurira asi dai shuwa handangotora mwana wako ari kupanga achitaurwa kuti akataura pafoni. Ari kuita hazvina kutaurika here pafoni kukumbira nderekera. No, maita kana kutenda. Nyaya yokauya ichivanhu mutemo unoti ukarova munhu panhamo kubhadhara munhu. Ukarova munhu panhamo munyika mamambo unobhadhara mumbe inotsika. But tiri vanhu. Saka todzoka tichiti isusu. Zvaukaita iwe mahundi. Kurova munhu panhamo. Mudare muno mamambo unobhadhara mbudzi mbiri $60. Kurova kwakaita Sahwira wako kwekutanga nokupedzisira. Shokutanga unobvisa $1 nendamurandu. Takutora zvorudzi rwekauchi. Ubvisa $100 ngemu pamumbe ndabvisa. Ndapedza. Zvinoya rini? Ndinokurova kana ndinokuranga ndotuma vanhu ndikuda kuti zvinhu zvikwe nokukurudza bhozi handabvisa makosi ese. Ndaimbona kana